Good afternoon, madam. Nhai dhokotera, mari henyu mataura nerurimi rambuya nekuti zvekutaurwa nechirungu izvi zvinotoita kuti ndetsaka. Oh, sorry zvenyambuya. So ndingakubatsirai nei? Ndine chimuzukuru changu chiri kumbokoko, chiri kuchema kuti mudumbu mangu mune plain hamuna chinhu, chiri kungodikitira, chiri kungosweta, chiri kuita zvakawanda, kuyema nezvimwe zvachiri kungonetsera hembe. Handichaziva chirwere chacho kuti ndechipi nini. Aiwa, that's a little zvidiki. Ambuya mukonotichi. Chirwere ichi chinonzi January disease, ndo chakamubata ichocho. Chitondibatsirai dhokota, chinoda mapiritsi akaita sei nekuti taura indotenga yese, chandishungurudza chimuzukuru changu. Ambuya, mapiritsi ekutanga munomupaka. Munotenga anonzi makokoledzalo kotso anoita $4, koita mahembu shakatakatureta anoita $8, koita makodokotsokoto anoita $15. Saka sandataura ari 3 anoita $40. Iwo anokuwanika mufamasi ino chete nekuti tisu tokwanisa kurapa maJanuary disease zvirwere izvozvo.